Welcome to Sly Media TV News. I'm Sylvester Fumanei. The fight against drug and substance abuse continues to take center stage in Zimbabwe, with stakeholders from across Mashonaland Central gathering at Baradzanwa Center in Mazowe for a provincial capacity strengthening workshop. The training, facilitated by the CID Drugs and Narcotics Department, sought to equip participants with knowledge on emerging drug trends, trafficking methods, and strategies to reduce the supply of dangerous substances that continue to threaten communities, particularly the youth. During the workshop, CID Drugs and Narcotics Officer Tendai Muchengi gave an in-depth presentation on the country's growing drug abuse crisis. My name is Detective Assistant Inspector Muchengi. I am representing the supply reduction pillar. So to start with, we have seen it kuti zvakakosha to start by giving you the overview of drug and substance abuse. Zvakatinakira kuti tizive sema trainees edu auya kuzotrainwa nhasi maita rombo rakanaka Mashonaland Central, matsikwa neprovince, matsikwa nenational ichiuya kuprovince. So tikuti nhasi maita rombo rakanaka. Patatanga maintroductions aya ndatomboita ukashoko ukatondirova kuti saka vanhu havasi kuziyana here uku. Saka izvozvo zvega zvandiratidza kuti this training is very crucial. Patichabva panapa panga pachitaura honorable minister vataura kuti ndoda kuona maactivities amuchange muchizoita and anoratidza kuti we are doing something to curb issue drug and substance abuse. So the issue of drug and substance abuse in our country has become topical. It's now problematic. Of late, we used to know kuti drugs aiitika kuma urban areas. Zvekuma rural areas uku zvanga zvisinganyanyowanika. And taiziya futi kuti drugs aiitwa nevarume, vakadzi they were not involved. But if you see nowadays, isusu kusupply side kweduku, we are seeing kuti the most suppliers dzako vakadzi, they are now in need of money. When it comes to some of the substances that chakuratidzai dziri kuabuswa nevanhu muZimbabwe, you find kuti vakadzi ndo vamwe vacho vari kutoita sei vari kutozvishandisa. Saka tikutaura kuti our country Zimbabwe is a landlocked country, and because of its geographical location, they are now in need of money. When it comes to some of the substances that chakuratidzai dziri kuabuswa nevanhu muZimbabwe, you find kuti vakadzi ndo vamwe vacho vari kutoita sei vari kutozvishandisa. Saka tikutaura kuti our country Zimbabwe is a landlocked country, and because of its geographical location inotoshandiswa kupinda nekubuda kwemadrugs. Of late, it was used as a transit zone. Aingopinda achibuda na cocaine vachipinda vachibuda, vana crystal meth vachipinda vachibuda. But it changed. All of a sudden, mu-COVID muyamiya mukada kuzviona kuti nyaya yedrug and substance abuse yakatanga kunyanya kunetsa rini mu-COVID. Ndope yakanyanya kunetsa stereki because vanhu vanga vakushaya zvekuita, vanhu vakangovharirwa, pezera vakuita chi zvemadrugs. So tiri kutaura kuti the most affected age group munyika medu munomu, according to statistics which we have, we are going to share them, muchamaona, it's 18 to 35 years. 18 to 35 years ndo yatiri kutaura kuti ndo the youth, mayouth edu isusu. Atiri kuti ndo the future leaders of tomorrow. But ivava these same people, kuma end users kwacho, they are being found. Kuma suppliers kwacho, they are being found. Vari kuita zvese. So let's go. Our aim of the presentation, ye overview, the aim of this presentation is to provide a comprehensive understanding of the current state of drug and substance abuse in Zimbabwe, highlighting its scope, nature, and impact on society,
while equipping provincial stakeholders with knowledge and strategies to strengthen their role in supply reduction and community responses. Ndo zvataurwa aim yedu unongoziva kuti zvinongoda kufanana nema objectives. Madam vanga vari pano vari kutaura. Saka totaura our major aim ndeyekuti tiudzani, ti-equipani with requisite knowledge and skills on how we are going to curb the issue of drug and substance abuse. Nekuziya futi kuti when we are talking about nyaya dzema-drugs dzacho, what are we talking about? Zvimbori zvii zvatiri kutaura nezvazvo. Tobva our objectives. We are going to start by defining drug-related terms, and then we move on to identify the most commonly abused drugs and substances in Zimbabwe and their source countries. Understanding emerging drugs and substances, state effects of drug and substance abuse, and then to understand smuggling methods used by drug traffickers and dealers. And then at the end, I'm going to show you my statistics so that you can have an appreciation. Panyaya yacho yatukutaura nezvayo kuti this is important. Tukutaura kuti a drug is any chemical substance which when taken into the body of a living organism, and it interacts with receptors and cause physiological effects, whether it's beneficial or what or not. Iyi yandakakugadzirira iyi yandakati da kuenda nayo kuprovince ndiyo iyo isinga yakuti hamumbokangani. Ndikutaura kuti a drug is any chemical substance that can change how the body and brain works. And then this includes legal medicines. Mishonga yamunotoziya yabva kutaurwa apa. And then illegal drugs. Aya drugs aya maona achiuya na chef wangu. Then when we are talking about tolerance, zvimwe ndichasiya because tichasiya chi slide racho munozongowerengawo pamunenge madzokera muri mumaofisi muchida kunyatsonzwisisa. Tikutaura kuti tolerance is a condition in which a person needs to take increasing amounts of a drug or substance to achieve the same effect that was previously obtained with smaller amounts. This happens because the body gradually adapts the substance after repeated use. Example, a person who initially become intoxicated after taking one bottle of beer may later require several bottles to feel the same effect. And it ndonya tolerance atutaura nezvayo. Unogona kutanga uchimwa 1 wobva wadhakwa, but as time goes on unotanga kuincrease handiti wakutoda 3, and then uri ipapo futi uchapedzera wakutoti auchade casto wakutoda chitori chiwhisky chaicho zvichidaro handiti. Then tobva takuenda drug abuse yacho yatiunganidza. Drug abuse is the taking of a drug riya ratamboti mushonga without doctor to patient what relationship. Kana takutaura kuti without doctor to patient relationship, tikutaura kuti the moment iwe yawakuita zvemusoro mako zviri kutaurwa nacheya wedemand wakutoabhusa madrugs. And then another definition, tikutaura kuti is the taking of illicit drugs, those drugs which are not allowed for the purpose of intoxication. Urutongotorerako kudhakwa, urutoziya kuti mbanje adzibvumidzwe, but iwewe chaunoita unototora nerweseri kuti udhakwe zvako. That's what drug abuse. Let's move. And then we have got not legal drugs. And then nema illegal drugs. When you are talking about legal drugs, tikutaura kuti ndo madrugs anobvumidzwa anoshandiswa zviri pamutemo. Tikutaura kuti those drugs which are permitted by laws to be processed, distributed, stored, and consumed within the limits of the law. All issues pertaining to them, right from production of byproducts up to their final use, are governed by specific regulations. Ndoma legal. Then we are talking about illegal drugs. Tikutaura kuti ndo tiri kuti magadzirirwa anoitwa, matengeserwa anoitwa, kuwanikwa uinawo, machengetero acho amunoita, and then consumption constitutes an offense under the laws of the country. In most cases, these drugs have detrimental effects to individuals, families, communities, and the nation at large. And it saka ndo illegal. Illegal ndo atinobatira isusu se-supply reduction pillar. Ndo atiri kutaura kuti aya haabvumidzwe aya. Ndo illegal. Haatotenderwi, hapana mutemo uripo unotaura kuti pinza mbanje. Handiti kubva kune imwe nyika uchiya naye muno. Then we move on. Takuda kutaura kuti
what are the most commonly abused drugs dzacho dziri kuita kuti mutadze kugara mumaofisi umu nhasi muye mugare panapa muungane as national and central provincial committee. Saka let me start by explaining mbanje cannabis. Tiri kutaura isusu kuti munyika medu muZimbabwe we can only allow those people who acquired licenses from the Ministry of Health to grow mbanje for the purpose of what? Medicinal use and scientific. And it ndo vanhu chete vatinobvumidza. Paya pamainzwa vanhu vachinzi Zimbabwe yakazolegalize kurima mbanje kuita sei? Takalegalize kurima mbanje to those people who acquired licenses for the purpose of medicinal use and scientific. And it use. Kwete kuti mbanje dzitekeswe pese pese. Mbanje idzi mazuva ano vanhu vanodziziva nekuti chamba. Dzine mazita akawanda. Musazoshamisike, don't be shocked, honorable. Mukanzi honorable ndoda kukupa iskangi, muda kupuwa mbanje. Hapana chamuda kumbopuwa chinoshamisira. Saka dzine mazita, a lot of code names dzinodedzwa ipapo. Vamwe vanobva vati chamba, vamwe vanobva vati mbanje, vamwe vanobva vati dhaha, vamwe vanongoisa marijuana. Mukanzwa yakutaurwa manje kumadheodheo uko. Nevana venyu munoshokwa marijuana. Iwo wotofunga kuti hameno nyaya svine ari kutaura. Apa nyaya yembanje. Saka munomu tinongoda kuti vanhu varime mbanje vane malicense for the purpose of medicinal. Titori neSI yatinayo 62 of 2018 inoti alawa kuti tinge tichita sei tichirima mbanje. So tiri pambanje paipai. Skanki kwaita inonzi skanki kudhara taiwanzo bata dzaibva nekumalawi dzichibva nekumozambique, but izvezvi mbanje tiri kudziwana dziri kubva kuEswatini via South Africa dzichiuya muno muZimbabwe. Vanoda idzodzo skangi andiri kutaurai. Why? Because of the high potency iri imomo. Dzinodhaka. Ende dzine yatinosungira iri mbanje iri imomo inonzi THC, tetrahydrocannabinol, is the active ingredient inoita kuti inge ichisungisa. Handiti ine a certain percentage pane dzacho dzinorimwa kuti kana chinzi neTHC inenge ine mapercentage akati, but idzi manje dzine high percentage inowanika imomo. Saka tiri kuti hadzitodiwe muno, it's not allowed. Kupinda kwadzo dziri kuita kuti sei kusmagliwa muno munyika medu. Then next tida kuenda pane inonzi crystal meth. Crystal meth inozikanwa nekuti dombo, inozikanwa nekuti mutoriro, inozikanwa nekuti guka, and then others they call it CR7. Hanzi wanzi watora unhu hwako hameno zvaunenge wakuita zvana Ronaldo ikokoko, you become hyperactive, unenge wakutongomhanya uchifara, watora crystal meth. Saka tiri kuti crystal meth haimwiwe honorable. Musazomire pamberi pevanhu muchiti crystal meth inomwiwa. No, hainwiwe. It looks like hot. Notoita kunge sote matombo. Mazvinzwa takudzidzisai nhasi. Zvimwe zvacho mukutozviona munhu anotowiwa nemi kwenyu. Hanzi mwana akuda rehabilitation center, ada kutombopuhwa rehab maservices, motosvika mwana atori nawo mutoriro wacho muhomwe. But nenyaya yekuti hamusi kuziva kuti chii, mungoti ndofunga atoriwo netusoti tokotomatombo abva kumasowe. Izvi munhu atori nemutoriro unoita kunge sote yematombo. Saka unotorwa woiswa muchinhu chinenge chibhaubhu. So pakambofamba rume yekuti mabhaubhu anoputwa, mabhaubhu aputwe. Vanofarira mabhaubhu aya anoita kunge maenergy saver. Saka vanochitora vochidambura, wobva watora kosoti wodira muchibhaubhu, wobva watora light wobva vapisa, chinoburitsa hutsiso. Saka some vanoita zvekusnota, kune vamwe vanoita zvekuita sei zvekuinjecta. Iyo crystal meth is the most addictive drug rino damage my brain cells. Munhu anotora crystal meth will become hyperactive. Anonge ane simba rekuti anogona kupedza 2 days ari active, but kudya asingaite sei asingadyi, asi energy anayo achifara. But at the end totaura kuti drug iroro rinoaffecta mabrain cells. Munhu opedzera akurwara nechine mental health challenges. Ndope pamunozoona kuti munhu anoita kunge akurwara nepfungwa,
ende mukada kunyanya kutarisisa vanhu vamunoona vachikwira nekudzika vachimhanya varimo mustreet umu, unoona kuti simba racho anenge anaro anogona kutedza tarai kubva kumazowe kusvika uko kutogeti achimhanya. Anenge atora dombo, energy anayo, kudya hadye, ende anotanga kuita mahallucinations, anotanga kuona zvake ega, anotanga kunzwa zvake ega, zvokuti if you are not very careful munogona kutoitiswa motonzi mwana aroiwa, but mwana achiita dombo. Handiti? Saka tobva pacristo meth, that's how they take zvandiri kutsanangura. Saka mukaona kumba uku kana kuti kune maclients enyu anenge auya kumaofisi ane chibhaubhu, ane izvo zvimalaita izvo zvinhu zviri paari, ane zvinenge zvisoti zvematombo, motobva masuspecta kuti anogona kunge ari kutora cristo meth, and then munogona kutoripotawo maakuziva kuti apa pakati pane panotengeswa cristo meth, saka ndo matorero avanoita. Tobva ipapo toenda pacocaine. Cocaine is no longer a drug which we used to see muma televisions. Cocaine iri kutotengeswa muZimbabwe munomu. Kare taifunga kuti inowanikwa kuma high density, kuma low density kune vanhu vane mari, because 1 gram for cocaine goes for 80 US. Inodhura. Saka kare taitombofunga kuti inongowanika iko kuma avenues, inowanika kunana Borodale. Izvezvi cocaine is being sold even kuma areas akafanana nekuno. Currently team ya officer in charge yakaenda kuChinhoyi ikanosunga munhu kunonzi kugadze makwekwe, cocaine angatori nayo. Munhu akatobatwa ichitopushwa nekudhura kwayo. Why vachida? Tikuti stimulate, it activates the functions of the central nervous system. Saka unogona kutopedza the whole night uchifara, une energy, mufaro wakawedzera. Saka iwo manje they target those people, especially kune mines kunoko. Vanozoti 1 chero ngamti 80 US per gram anotenga because mari anayo. Mari achantoibuditsa and anotozvida. Why achida? Because anenge achida kuona kuita basa rake. Ukatora cocaine inoita kuti uwe energetic. Unenge uchingori munhu anoita sei anofara, but after that all these drugs dzandutaura nedzadzo dzina atinoti mashort nema long term effects. And then tobva toenda pane yatiri kuti heroin. Heroin tikutaura kuti it's a drug rinobva panogadzirwa morphine. Handi morphine munoiziva? Ndanzwa vanhu vekuhealth vanga vari muno. Morphine iyaya, that residue inosara panogadzirwa morphine ndo inoshandiswa kugadzira yatiri kuti heroin. Heroin inoita zvekuinjectwa. Inobva kupi heroin? Heroin inobva kunana Afghanistan, inoshipwa through Kenya and Tanzania port, then transported inland by trucks into Zimbabwe. And usually munomu tinofara because it's not sterek sezvakaita mamwe madrugs esai. Kana ichitobatwa munomu heroin inenge ichitobatwa ichitopfuura through the airport ichitoenda kune dzimwe nyika. Togona kutopedza kana 5 years kana 4 years tisina kubata heroin munomu. Saka munomu vanongoshandisa as a transit zone, yabva kwayabva ikoko yobva yauya nematraki, munhu obatwa anotobatirwa kana kunana airport uko munhu akutobuda neheroin. Inoita zvekuinjectwa. What they say vanoti imimi muka injectwa ndimi MC maita sei mainjectwa, the next person akauya akasvika yapera anongodrena ropa renyu imimi otozviisawo rake anotodhakwa. Saka it's very dangerous. And then tobva ipapo takupinda pa atiri kuti ma-ecstasy tablets. Ma-ecstasy tablets is another type of drug rinouya riri in form of madrugs anenge mapirits. They are designed, andimona zvaakaita, ane zvidhindo pamwe achanenge akanyorwa saizvo zvimwe mwachanoita kana zvitsoka zvinenge zvebwa angori nema different shapes, different colors zvinoattracta vanhu. And these drugs, they are mainly used in nema youth aid, especially in what they call vuzu parties or sexy parties. Why they want to use these drugs in sexy parties? They say once chatorwa chikaiswa mvura kana mudringi, munhu akanwa chinoitika paari anowedzera sex drive yake, anonzwa kuda bonde, at the same time anenge ari active. Ndosaka vachizonyanya kushandisirwa mayouth. Saka vamwe vakawanda they are becoming victims after vatora vaisirwa mama ecstasy.
chikaiswa mudrink kana mvura, it does not change color or taste, but chinongoitika ndechekuti behavior yemunhu ndiyo inotanga kuita sei kuchinja. Then tabva ipapo takuenda panatiri kuti ma-unregistered cough syrups. Muno muZimbabwe, for medicine to start being distributed mumapharmacies kana muzvipatara kana pai, unotanga watestwa neboard inonzi reMCAZ, Medicine Control Authority of what? Of Zimbabwe. But now we are having challenges. Nemimwe mshonga yakatestwa ndobva yaonekwa kuti there is high alcohol percentage, there is high codeine percentage irimo. Mamwe ma-substances mamwe acho anoda kumonitwa ane high percentage. Saka ndobva vati no, zvini zvatizvide. Example yemshonga yoyo, tinana anonzi ana Bronclear, tinenonzi Adgosaltapen, we've got Benylin with codeine. Itori Benylin yamunoziva yaya chaiyo, but iyo yakanyorwa nered. Iri muchipackaging yayo ndeye red yakatonzi with codeine. Saka aina kudiwa. Why? Because of the high percentage ye codeine iri imomo. Saka kupinda kwayo yese mshonga yandanyora apa inoita zvekusmagliwa. Hakuna munhu anobhadhara duty reBenylin with codeine paboard, inotosmagliwa. Yobva yatopinda. Tiri kuti masubstance yaya, they are not suitable for consumption nemunhu. Saka ndosaka zvakarambidzwa. Saka ndosaka muchiona kuti mufamasi hatengeswe, asi macommunities umu andotengeswa. Vamwe vanhu vacho vanototi haagone kushanda kana asina haagone kutoshanda kana kuti asina kutora kana kuti codeine, haagone kurara hope asina codeine, because codeine chainoita inorarisa. It's a sedative, inoita kuti urelax wobva warara. Ndosaka muchiona kuti mishonga yezvikosoro yese chinoterwa imomo ndiyo codeine iyoyo nema-alcohol percentage, zvinoita kuti munhu paunosapresa chikosoro pepe unombozorora orara. Saka vanhu vakawanda vanotora this type of drug vanostika, ndo vaya vanostika vaye manje, because anokanganwa pfungwa dzake dzinobva dzazorora, okanganwa manje chero ari pabasa anogona kutorara hope. Ndosaka chinzi kana watora mumwe mishonga yezvikosoro usadrive, ibva wadi ibva warara. Then tobva pama-unregistered medicines, tada kupinda pama-skin lightening creams. Tiri kutaura kuti ma-skin lightening creams aya ese amunoona achitengeswa mumastreets aya, tinana Carolite, tinana Betasol, tinana Epidem, zvese zvima-skin lighteners zvamunoona zviri panze, zvimwe zvacho hazvitenderwe muno. Ndichazokuratidzai bhodhi, tichariisapo workshop yese kusvika yapera, munenge muchingoona henyu kuti muite sei muziye zvinhu izvi. Ma-skin lightening creams tiri kutaura kuti anokanganisa skin yako. Pane inonzi melanin. Imimi you are protected by yatiri kutoti melanin. Melanin iyi top skin layer ndo inokupai color yeganda renyu imimi. Saka chiri kuitika manje ndechekuti the moment yaari kutora mafuta aya achizora, ari kukanganisa melanin yaya. At the end vanhu vari kupedzisira vaita marash, vanhu vari kupedzisira vaita ma-skin cancer, vanhu vari kupedzisira vaita ma-blood cancer because of applying these skin lightening creams. It's not allowed because of the high percentage yema-substances arimo, akafanana na-hydroquinone, akafanana na-promethazine, akafanana na-mercury. There's a lot zvirimo zvine high percentage zvinoita kuti munomu zvisashande. Ndakambosangana nemwe munhu achitaura kuti izvi zvinobva kunana DRC, kunana Zambia. Achiti kuDRC nini ndakanyatsokuita ma-investigation dzangu, I realized kuti vanhu vakadzi vekuDRC vanozora zvimafuta izvi vanoswera vakarara vari mumba, vanozobuda kuma-5-5 havafambe-fambe. Asi muno manje azvitora mustreet, ende situation imwe yacho inotokutuma kuti enda unoshanda. Tiri kuti nyika inovakwa nevenhu vayo, ungaswera wakarara kubva kuseni kusvika manheru. Zvimwe zvacho zvikutoda kuti uende pazuva ushandire vana, but iwe ndo zvauri kutora. Pekutanga unogona kutoita muyellow bone zvemashuwa, but ma-effects acho zvakaita amai avo, munhu otanga kuti ndakazokanganisika skin, wakaitei? Vamwe vatotanga mabvunzo kuti wakazorei? Ndo zvavanenge vakazora. Saka tinotozvisungira. Tiri kutaura kuti isusu our mandate is to protect the lives of the people. Saka se-supply reduction hatikusiyeiba makadaro. Tinotokudi, tinotokubatai kuti tichengetedze upenyu hwenyu. Tobva ipapo pama-skin lightening,
tobva taenda futi kumabody enlargement products. Tiri kutaura kuti in Zimbabwe we don't have any laws dzinoallow kuenhance mabody parts ako munhu. Mazvinzwa? Hatitombobvumidze izvozvo. Tiri kuti kune nyika dzakabudirira kwazvinoitwa uko, but not in Zimbabwe. So there are some people who are enhancing their body parts, vari kuwedzera mahips, vari kuwedzera mabums, even mabreast. At the end, we are suffering from those people. Kwaita high rate yevanhu vari kuita breast cancer. Why? Because they are applying some of the products which are used to enhance their body parts. Saka body enlargement products, vamwe vacho vakutoita kunobaiwa ari majekiseni, vamwe vanomwa mapiritsi, others vanoita kutozora malotion kuti vaenhance mabody parts. Saka izvi vanhu vari kupedzisira vaita yatinoti deformation of body parts, kuti uchiona kuti munhu here kana kuti haasi hazvichameka sense. So we are saying no to body enlargement products. Zviziyei mukangoona chinhu chete chinotaura kuti enhance body parts kuno kumacentral, ibvai mabata vamachisa vadapa, motoudza kuti basa ramuka, ende rinenge ratomuka zvemashuwa, because hatibvumire vane zvimapiritsi kana zvimapala zvavari kuita zvimwe zvacho mazuva hazvina kana bepa. Tiri kuti report those persons, vanhu vobva vaenderwa vonoonekwa kunzi zvavari kuita zvavari kuzviwana kupi, handiti? And then tobva takwenda panati kuti masex enhancers. Masex enhancers idambudziko, especially kunana baba. Tiri kuti sex enhancers are there, but they are meant to those people who have got what we call erectile dysfunction. Imimi zvanetsa muimba mukati, we are encouraging you to go and seek medical attention. Endai kuna chiremba munotsanangura situation yangu yakamira yakadai. After matsanangura munenge matombotanga matorwa BP, matorwa zvese ana sugar, vakuziva kuti according to what you explained, tiri kukupai mamills mangani sildenafil, tiri kukupai mapiritsi akaita sei anoenderana necondition yenyu, but taita dambudziko revanhu vari kupinda mustreet. Kune vanhu vanenge vachitengesa, ivo vaya anotengesa zvimafuta, anoti zvimafuta obva ati zvimabody enlargement products paside nemasex enhancer. Iwo ongoti today toada masex enhancer. Ukurwara nei? Hapana. Ndatoenda nawo kumba uko, pakaipa. And usually vanhu vanotenga zvimasex enhancers kuma small house, kumachaka kune kusina izvizvi. We are having problems evanhu vari kufa after vatora masex enhancers. Munhu aenda ende dai achizofira kupa kwake chaiko ka zvainakidza. Unofira kumaraini, wanzi uyai kuno muwaone, mosvika search votarisa baba vatori zvaone ma7 hours. Hakuna zvakadaro. Tukuti sex is in the brain, don't force it. Munopedzera maita inonzi dependence. Hauchakwanise kushanda pasina kumwa tumapiritsi. At the same time tiri kuti mapiritsi aya anokanganisa, ari kukonzeresa heart attack, stroke. Iwe uri kuforsa brain dzako kuzimanikidza kuti idabonde. Iwe hausi kuti idaba, but you are forcing it nezvawadi nezvawatora. Wobva wapedzera wastroke, ropa rakumhanya nemiri rakangana kuti rikufanira kuenda kuhati, rakuwandira kusex organ yako, wakupedzera wadi wafa. Kwete vamwe vanenge vachinyepa kuti tino-enlarge ma-sex organ, taita matambudziko nevanhu. Pane kesi yatakaita yekuchinoi, kana kuna vanhu vanoteera social media, pane mwana wekukati akaitora iyo yekuti ndoda kuenlarge sex organ yangu, kuti zvichidzokera normal zvakaramba. Chakaitika chii? Mwana akupedzera aenda kuchipatara, akutozosvika ikoko kuti takutomboita maoperation kuti zvidzokere to normal. Uchazvara here? Zvakutokonzeresa maproblems ramangwana. But tikutaura kuti kana mwana achikura, ari kukura kuti kana ndakurawo ndapedza zvechikoro ndozoitawo mhuri yangu zvinhu zvifambe, handiti? Saka masex enhancers yaya ari kutokonzeresa even DVA, domestic violence. Hakuna munhu anoda kuita 7 hours ari pabonde. Zvino zvanyanya kuita sei? Vanhu vakupedzisira vakutukana, vanhu vakunetsana. Saka tiri kuti they are not what allowed. Tinomasungira. Mukaona kwaari kutengeswa, taurirai supply inoita sei? Inosunga. Then we move on to my illicit brews. I was very happy pandaona baba vangu vamoyo vachipa testimony yavo yetuma illicit brews. Kutaura chokwadi chinhu ichi chinonzi illicit brews.
chakanganisa vanhu vari kudhakwa nemisombodhiya. Ndoyaya pamunonzwa mazita hanzi misombodhiya, kambwa, these are illicit brews. When you are saying illicit brews, tiri kutaura kuti idoro riri kugadzirwa zviri kunze kwemutemo. And then at the same time, idoro futi ratiri kuti the moment munhu paari kurigadzira asingateedzere marules and regulations anodiwa nelicense yake yaakapuwa, isusu patinongosvika takutoti it's what illicit alcohol. Haichatoite because uri kujambira zvimwe zvinhu. Pane zvimwe zvinhu zvausiri kuita zvaufanira kungochita sei uchiita. People are making counterfeits. Kune vanhu izvo zvine social media yadai kuwanika iyi vanotoziva kuti ndibike wawa, I have to mix ethanol, I have to mix zvima flavorings, ndinoda mvura nechi. Vanhu ivavo vari kuzviita kumabackyards edzimba dzavo nemacompanies avo. Vamwe havatorina kana bepa, oenda kumagaba kumbare uko kana kwaanoziva onotenga mapackaging yake otosvika kumba omixa kana paanenge ari akawanda. Apedza kudaro obva atopinda mustreet akutengesa doro $4 for 4, $4 for 2, ende rakachipa. Pana anga achitotaura nhasi achitoti hanzi kweduku rakutopungurwa re10 zig. Imagine, so that munhu wese anoita sei anotodhakwa. Saka tiri kutaura kuti tunhu tutori dangerous. Anyone with information yaanoziva kuti pakati ende vana vavo zvavanoita vanogadzira doro iri vanowanzoda kugadzirira pakawanda, vanotowanda. Saka information iyoyo dzimwe nguva inogona kunonoka kusvika kusupply. Tiri kuti ngaitsvagwe kana yawanika 406 iripo muchaiudzwa, wotokanda message mhanyai pakati paita manufacturing company iri kuzvitaura iri ipapo iri kuzviti manufacturing company vari kugadzira tudoro. Then mapurisa oenda onoona kuti zviri kuitwa izvi vane mapepa here, is it legal kana kuti it's illegal. Vanhu votoita sei votobatwa. Then next, tiri ipapo taita problem nevana especially vechidiki. Tine atiri kuti masocially acceptable drugs ekuti isusu sevanhu vesupply hatigone kumasungira, but anodi muZimbabwe anobvumidzwa, asi anobvumidzwa kune a certain age group. Tiri kuti kuvana any person under the age of 18 years hatimutendere kunge tichimuona achita sei achimwa doro, hazvitodiwe. Saka we realized kuti vana vakawanda vatiri kuona kana kuti mayouth akawanda atiri kuona ari kupinda into drug and substance abuse. Vari kupinda why akatombotanga achiputa fodya. Pane zvinonzi zvimavhepi, makambozviona mavhepi pen zviriko here kumacentral, zvinoita kunge zvima highlighter, so chinochajwa pamagetsi wochibvisa ichi chakadai. Zvima highlighter izvi anongochisa pamagetsi chotochaja, chinogona kutonzi ukarova kana kuti 800 mapuffs wotochirasa chinenge chapera. Saka kwaita dambudziko remamwe madealers who are putting ana nicotine, vari kutora even iyo mbanje yandanchitaura yoiswa muliquid imomo, mwana otorova. Ipi mune muchingoti ringori vhepu, but tiri kuti vhepu rine liquid ndiyo inopiswa inozobuditsa mahutsi, but hatisi kuziva kuti liquid irimo is it iri right genuine or not. Saka tiri kuti isusu as ma-stakeholders tiri ana amai futi kana tabva panapa kumakampeini kwatiri kuenda, let's go and educate vabereki vasatengere vana zvinhu izvi. Zvinodiwa muno, but only to those people vane makore 18 years zvichita sei zvichikwira, but ma-effects zvichidiwa kudaro zvine ma-effects. Mukatarisa fodya yakatonyorwa kuti it's harmful to your health, handiti doro racho futi rakatonyorwa it's also what harmful. Saka ivo yama-social acceptable vana vari kutora muzvikoro, they are mixing ma-energy drinks nedoro. Pane chimwe chiri kuHarare kwedu uku chatakatozonzwa nyaya yakatozobudawo, tatoendawo like this, tiri kuenda kukampeini vakutoti we didn't know kuti taikwanisa kuya kuzomhangana makatibatsirawo kuti tikanzele vana magrade 7 hanzi vakatenga chi-energy drink, vaibva kumbare uku vachienda kune chimwe chikoro ndobva vatenga ma-energy drink nekambwa ke 50 cents pabreak
vainosanganisa energy drink ravo Dragon nedoro votodhakwa. Handi mukuzviona. But chikora hachina kutombomhangara nyaya iyo. Vakazotaurawo tatoendawo tichiitisa presentation ndokuzotaura we didn't know kuti munogona kutoziva kuti muuye mutiitirawo macampaign what but zvakadai zvakatomboitika kuchikoro kwani kwedu. Then tiri kutaura kuti mashisha, vanhu vari kutora mashisha ayaya, munofanira kuva very careful kumapati kwamunoda kuenda uku, kumapati kwamuri kuendesa vana. Shisha dziya dzine chingonzi it's just shisha. Isusu mapurisa hatigone kuisungira bashisha. But tiri kuti what is inside shisha ndo chatofanira kuti tiite sei tiziye. Mukaziva kuti mushisha mune mbanje, takutotaura kuti definitely yatova mhosva kwatiri. Tobva tatora toenda tonotestesawo malebhu tonyatsokuona kuti zveshuwa mushisha yamataura iyi imbanje here dzirimo. But tikanoanawo ingoriwo mvura ingoriwo liquid isina chinhu pane pasina mhosva, but chiri mushisha ndo chatotaura kuti kana maita mbanje takutosungira vanhu. Saka tiri kungoti let's discourage vana kuti vashandise mashisha, vashandise mavaping. Zvinhu zviri imomo zvacho madealers ari kutora achisa madrugs akafanana nahashishi, akafanana nanicotine, zvinozopedzisira zvaita after effects akangofanana nemunhu ari kuputa achifodya. Let's move forward. And then we have got these things. Drug cocktails. Handi mukukaona kayak kana makakatarisa akamanji ntori nako ndatita kuuya nako papa kuti munyatsokaona hanzi kadringi varatidzei zvirimo. Ichi chinhu chawakachitarisa it's very attractive. Unogona tofunga kuti idrinki chairo. Vana vari kuattractwa. Takazvibata izvi kuHarare uko zvasmagliwa zvapinda. Muri kuona kuti zvine barcode iripo yekuti ukaskana unenge uchifanira kubva wabuditsirwa kuti kambani zvabva kupi chi hachina kwachinoita, hachina zvachinoita. These are the emerging drugs dzapinda museko dzekuti munofanira kunge muchiziya semastakeholders. Haisisiri nyaya yekuona munhu akabata bhaubhu, haisisiri nyaya yekuona munhu akabata mudzanga. Vanhu vari kuchinja. Dealers are using sophisticated means dzekutraya kuti mbanje dzitengeswe. Tina izvozvizvi onai kadhori ako, kamudhori kari apa, mwana anogona kutokumwirai muchitofunga kuti ari kumwa chidrinki, of which haisi drink yakatosanganiswa nembanje. Mukakaverenga ikakabhodhoro hanzi 1 can per day. Chimboimagine akamwa kana 3 akamwa kana 2 apa mwana anotodhakwa. Tine masweets malolipop iyaya ari umai aya mamwai amunoziya ari papa muchaona achitenderera. Madealers ari kuita anything zvinoita kuti vawane mari. Saka as stakeholders we have to be firm. Tonyatsomira tichiona kuti zvinhu zvikatitenderedza zvimbori zvii. Is it genuine or not? If odya mbanje idzi majera kuona dziri pamarizla dzachinja mutoo dzakuya dzirumu, imotofunga kuti hameno kabhodhoro kangori nako ane mbanje but matomusiya. Mukakaverenga iye andanga achitaura kuti active ingredient yatinosungira inonzi THC kane 26%. Ikaka kamudzanga katikitiki kakadaya. Saka we have to be very careful. Then tine effects, general effects. Vamwe vachauya mamanje vanenge vachingotaurawo nezvazvo. Tikutaura kuti drugs and substances can affect you as an individual. Pane individual effects anoaffecta even family yako, anoaffecta even community. Chero senyika chayo inosvika pakuaffectwa nenyaya yekutora madrugs. Izvezvi right now tikada kutaura nyaya yenyika, instead of focusing with zvinhu zvekuti nyika iende mberi, we are now shifted our focus. Izvezvi takagara panapa takutoronga kuti what can we do so that we can assist those who are victims of drugs and substance abuse. What can we do so that we can cut the supply? Toita sei. Saka zvinhu nyaya iyi inyaya yakaoma yekuti iri kutoda kuti timire tichisunga zvichiita sei zvichisimba.
Then tine smuggling routes, methods nemaroutes ari kushandisa nevanhu. Tikutaura kuti madealers they use atinoti sophisticated means. Makagara ipapa pane mumwe munhu anenge achitotaura nechemoyo kuti kutaura zvavo medhebao madrugs acha ari kumbopinda nepai. Vakomana ka pane basa paipai. Handimazviona zvakaita izvi. Unogona kutofunga kuti chitongoriwo chikafu, ritongoriwo drink. Why? Because you don't know. Saka tiri kuti madrug traffickers smuggle drugs into Zimbabwe using increasingly sophisticated methods, including disguising drugs as food items like zvandakuratidzai, exploiting porous borders, using courier networks and leveraging digital platforms for coordination. These tactics make detection difficult and pose serious challenges for law enforcement. Saka kana pari pamafood ndataura nezvapo. Disguising foods as everyday goods. Makachiona chaitenderera chekubhodha. Maflower. Makaburitswa mbanje mumaflower. 12.5 maflower akadai. Mbanje pasi wobva watora flower dzawo. Kuratidza kuti zvakatangira kuchi manufacturing company. But muna achisimudza manje oti yuhi flower iri kunzi 12.5 but kamuremero kairi kuita zvadarika 12.5 kaizvi kuzodai mukati makatorovererwa zvamuchi zvima 1 kg zvechi zvembanje. Saka tikutaura kuti mbanje dzedzananga nchitaura vari kugadzira futi avari kuti maganja cakes. Vakaona kuti mbanje kuti adzibate direct hazviite. Saka vanoshandisa vodzikuya vogadzira spice yayo wobva wagadzira what they call ganja cakes. Maganja cakes aya oenda unotengeserwa vanhu vari very innocent. Macases tinawo inyaya tiri kutaura iyi haisi nyaya yemusoro medu but tiri kutovabata vanhu. Mwana atengeserwa kune imwe private kudai so kuenda wazviwana kupi zvauya nauyu handei apuwa nemuneighbor kutosvika muoven memuneighbor makazara masconzi emaganja ekuti kana apera opa futi mwana uyo unotengesera vana vari kuchikoro maform 3 vana vadiki. Saka zviri kuitika izvi. Tikutaura kuti they are also using atiri kuti cyber enabled trafficking. Traffickers use encrypted platforms, social media and cryptocurrencies to coordinate operations anonymously. Online recruitments normalize drugs like crystal meth, targeting youth with digital campaigns. Social media iri kushanda. Kudhara antiwaiona munhu ane akatakura zibhegi remari kumabhodho kwaibva wasetya wotoziva kuti mari iri kuenda kupi. Ende mazuva ano vamwe vacho havashashandise zvekutumirana mari vaya mabanks kana chii. Anotomeka sure kuti vatoita dzimwe minzi dzokuti imimi hamuna chamunoita sei chamunotoona. Vanotohwandisa macryptocurrencies aya ari kushanda. Vanhu vari kusupplywa madrugs through mafoni. Izvezvi sesupply tatova nenew device yatakuemploya kuti patinongokubata tichingopedza kukubata takutosiza mafoni totoona kuti zviri kufamba sei. And then itobva tine pati kuti muno mumalocal azopinda mumabhodha ari kudistributwa sei people are using macommuter or minibus private motor vehicles motorcycles kumove consignments from different places from one place to what to another. And then statistics as national, these statistics ndedze Zimbabwe yese. Tikutaura kuti from January 1 January to 14 July 2026 we managed to arrest 8,374,000 people. Tikasunga munhu we are no longer have the capacity yekubhadharisa munhu fine at station level. Mazvinzwa chero tikakubata nekagwishu kakadai unoenda nekagwishu kako koti wonotsanangura kuti aka ndakabatiswa kana kuti aka ndakaita sei. Saka tikukumbira kuti pamuri kudzokera kumabasa pamuri kudzokera even kumba ende munovaudza vana ende munovaudza hama dzedu shamwari kuti mapurisa izvezvi ukabatwa neani drug related case hakuna mukana wekuti munozouya muchichema kuti
wedu wendabva kwakati, hama yangu isiyeyo, wedu wendabva kwakati. Hatisisina masimba acho. Kudhara waigona kungoti kana mauyawo vamwe wangu wekuhealth ndikunzwisa kuti tinoshanda tese, aiwa ndototi mwana ngaabhadhire faini aende kupi kumba, but it's no longer the same. So pavanhu vese vatakasunga izvi takatanga kuzoita strict nazvo kutanga muna June zvekuti hatichabhadhira sefine. You find kuti apo munogona kuona kuti vanhu vedu takasunga 8,304 but vakaenda kukoti it's 4,414. Vamwe vacho kumashure taimbobhadhasa mafine but takasiza, we are no longer doing what that, zvakapfuura. Then tiri ipapo tine vakasungwa vane over 35 years tine 2,582, and then vari above tine vari under 35 vanova vana vedu vechidiki vandanga nchitaura vai tine 5,787. And then we move on ku mabases atakakwanisa masuppliers. Pavanhu vatakasunga pane masuppliers nema-end users. Then pamasuppliers ndo patoda kuti tionesane vacho vari kuuya nezvinhu. Takakwanisa kusunga 1,355, and then ipapo pa 1,355 tine 731 varume and then 624 vakadzi. And then ma-end users tine 7,018 varume, 5,382 vakadzi, 1,636. Vakaconvictwa kukoti we've got 1,195 varume, 956, and then vakadzi 239. Zvinoitika pamaconvictions, tikatora munhu tikamuendesa kukoti, tikasvika kukoti tinosiya dhoketi ikoko. Saka we record maconvictions emadhoketi anenge acomplete aya anenge apera abva kukoti. Saka vamwe vacho vangada kubvunza kuti ko uko mune 8,000 akazowanda but muri kuti kumaconvictions mungori ne 1,195. Mamwe macases anenge achiri still under investigation, anenge achiri pending trial ari kukoti ikokoko. Then tobva mabases atakakwanisa kudestroya countrywide, we've got 115, and then we managed to conduct awareness campaigns anosvika 216. Tiripo tine maquantities emadrugs atakasiza kudoko. Crystal meth ndo atati mutoriro. We managed to seize 3,823 grams, and that's kuti 3 kgs. Andi mukona panobatwa 3 kgs panenge patoshandwa, because zvinhu zvese zvinotengeswa nemagrams. Kagremu 1 kedombo kanoteta $10. Saka munhu akatenga kagremu kedombo kake vanozokatsemura futi kuitira kuti vasinawo mari ava vakwanisa kutengawo nemapondo nema$3 iko kagremu. Saka so far tamuna June tatobata 3 kg, 3,8 kgs. And then cocaine yandakudza iyayi hauzvione in large quantities zvinhu zvazviya. Pamunotobata munhu unotomuwana ane tushoma 2 grams, 5 grams, nekuti vanotoziva kuti zvinoita sei, zvinotosungisa zvekutodaro munhu anofira kujeri. We managed to seize 156 grams dzecocaine. And then ma-ecstasy andanga nchitaura aya takakwanisa kusiza 70 tablets. 1 tablet re-ecstasy rinoita 15 US. Then tobva tati kuma-plants vari kuita zve-cultivation iri illegal, vaya vanenge vachida kuzonyepa kuti tiri kurima for medicinal mushonga. We managed to uproot 977 plants dzevanhu vairima mbanje. And then kuma unregistered cough syrups andataura kuti anosmugliwa achibva kunana South Africa. So far we managed to seize 7,410 liters. Handiti 10 liters jojo tenga ndi muri kuona re 5,000 liter takaridarika ndobva tatoti neka half kezvima unregistered cough syrups zvazviya so far zvatasisa. Then tobva ipapo mahystalics aya tikutaura kuti hystalics inotobikwa munomu mushonga wechikosoro unogadzirwa kucaps. Saka kuti uone wakupinda pstitum wotoziva kuti pane dzimwe minzi dzaita sei dzatoitwa
its either pana pharmacist ari kuita zvinhu zvisiri izvo because unobudiswa mushonga uyu kubva kucaps. Saka takatobatawo urimo mustreet room. It's a PP medicine. You cannot acquire it without prescription. Ukazoona chatopinda mustreet pane zvaita sei zvatoitika. Saka takakwanisa kusiza 1.7 liters. And then we've got pethidine. Vekuhealth. Munotinzwisisa nenyaya yepethidine. It's a drug rinotocontroliwa. Haringowanike pese pese. Takakwanisa kusiza zvekare. Atiri kuti 100 ampoules. Handiti. Then pane inonzi cut. Cut iyoyo, it's a chinhu chinenge, it's like green plant so. Inoita kunge zvimashizha zvembambaira. Inotobva kunana India uko. Saka vanhu vanoitora vanongoida kuti it's a stimulant. Vanotora zvimashizha zvezvewoisa mvura otomwa mvura iyeyi. Saka takakwanisa kusiza 10,791 grams, which is 10.79 kgs. Then kuma unregistered medicines takutaura kusanganisira zvimafuta zvekusvukisa izvi, zvimasex enhancer, zvimabody enlargement products. We managed to seize zvinhu zvine value ye 12,558,284. Tiri ipapo takakwanisa zvekare kubata companies. So far we have 15 companies. Kubva patakatanga operation yedu yevanhu vaibika zvima illicit bruce tumbu katuye netumsombodia. Takakwanisa kubata companies yaye akusvika 15 right now. Zvinhu zvatakasiza zvine mari yakawanda. Inosvika kuma 4,314,000. Equipment awaishandisa zvese zvavaishandisa ipapo kuti vabike tudore toto. Vamwe vacho vangu vasina mapepa akakwana. Vamwe vacho vangu vane mapepa akakwana. Mozongosvikawo motobata muchiona kuti havasi kuteedzera some of the rules and regulations dzavanofanira kunge vachiita sei vachiita. Saka sofa senyika ndo patakamira. Ndo zvinhu zvatakakwanisa kusiza. Maaresti andakuverengerai kumashure ndo vasungwa vatakakwanisa kusunga. Saka as the National Committee we are here. Tiri kutaura kuti the pattern of abuse revealed that Zimbabwe is not only a consumer but also a transit hub for regional trafficking networks, making supply reduction a critical pillar in the national response. Law enforcement agencies supply, particularly the CID drugs and narcotics, continue to play a central role in intercepting trafficking routes, dismantling networks, and controlling precursor chemicals. However, challenges such as limited resources and sophisticated trafficking methods persist. Provincial committees, therefore, stand at the forefront of this fight. The role in community mobilization, awareness campaigns, intelligence gathering, and advocacy is indispensable. Addressing this crisis requires a multi-sectoral approach that combines law enforcement. In conclusion, drug and substance abuse in Zimbabwe is both a public health emergency and a national security issue. Strengthening provincial capacity, fostering collaborations, and sustaining coordinated interventions will be key to safeguarding communities and securing future of Zimbabwe's youth. Thank you very much. In a presentation, CID Drugs and Narcotics Officer Tendai Muchenge highlighted the drugs and substances most commonly abused in Zimbabwe. These including cannabis, popularly known as mbanje or skunk, crystal meth, commonly known as mutoriro, unregistered codeine-based coffee syrups, illicit alcoholic beverages, skin lightening creams, body enlargement products, and sex enhancers. She also explained that many of these drugs are smuggled into Zimbabwe through regional trafficking networks, with the crystal meth mainly entering from South Africa, while precursor chemicals originate from countries including India and China. Cocaine is trafficked from Latin America through Africa, while heroin is transported from Asia through East African routes before reaching Southern Africa. Concluding her presentation, Tendai Muchenge said drug and substance abuse is not only a public health emergency but also a national security concern.
She stressed that while the CID Drugs and Narcotics Department continues to intercept traffickers and dismantle criminal networks, the fight cannot be won by the law enforcement alone. She urged provincial committees, government departments, community leaders, churches, schools and families to strengthen awareness campaigns, promote intelligence sharing and support rehabilitation programs. Muchengi said sustained collaboration and a coordinated multi-sectoral approach are essential to safeguarding communities and securing the future of the Zimbabwe's young generation. Sylvester Tafumane, Sly Media TV News. Looking for professional home care support for your loved ones? At Chiltern Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Chiltern Arms Community Care, fostering independence, improving lives.